Vashamwari munotii ngandifare nemiwo Ishe Jesu ndinotenda ndimi mandifarisa Ndinovonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu Kana ndiri murufaro ngandivonge Jesu She Mumatambudziko ese ndione zano renyu Ishe Jesu ndinotenda ndimi mandifarisa Ndinovonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu Pane ino nyika yedu munotipa zvizhinji Ngatigashire tivonge tikudze zita renyu Ishe Jesu ndinotenda ndimi mandifarisa Ndinovonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu Ngandigare ndichitenda ndichionisa rudo Kudzamara rekupere kugara pano pasi Ishe Jesu ndinotenda ndimi mandifarisa Ndinovonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Leviticus 24 verse 10 to 16 Zvivi nokurobwa kwazvo Mwanakomana waSheromiti. Zvino mwanakomana womukadzi muIsraeri, asi baba vake vaiva munhu weIgipita, wakafamba pakati pavana vaIsraeri. Mwanakomana womukadzi muIsraeri akarwa nomurume muIsraeri pamisasa. Mwanakomana womukadzi muIsraeri akamhura zita raJehovha, akatuka, vakaenda naye kuna Mozisi. Zita ramai vake rakanga riri Sheromiti, mwanasikana waDhibhri worudzi rwaDhani. Vakamuisa mutorongo kuti vaziviswe zvinorebwa naJehovha. Zvino Jehovha akataura naMozisi akati, Budisa mutuki kunze kwemisasa, zvino vose vakamunzwa vanofanira kuisa maoko avo pamusoro wake, ungano yose igomutaka namabwe. Zvino iwe utaure navana vaIsraeri uti, Ani naani unotuka Mwari wake unofanira kurobwa pamusoro pezvivi zvake. Munhu unomhura zita raJehovha zvirokwazvo unofanira kuvurawa. Ungano yose inofanira kumutaka namabwe, kana ari mutorwa, kana ari wakaberekerwa munyika, kana achimhura zita raJehovha, unofanira kuvurawa. Amen. Mwari akomborere mashoko ake averengwa. Amen. Amen. Tiri kunzwa pashoko raverengwa apa kuti kumhura Mwari kutuka Mwari. Zvikanzi mwana komana muEgipita wakatuka Mwari. Asi imi muchizviongorora munofunga kuti zvaikwanisa kuitika here kuti muEgipita ari kufamba pakati pavaIsraeri angatuke Mwari ari pakati pavaIsraeri, ari pakati pavaHebheru, ivo vaHebheru vaimbenge vari varanda vavanhu veEgipita. Zvisinei hazvo, mwanakomana uyu wakanga uri musanganiswa pakati pomukadzi werudzi rwaDhani wainzi Sheromiti, mwanasikana waDhibhri, nomuEgipita. Tiri kunzwa kunzi mwanakomana wemuEgipita. Mwanakomana zvichida wakanga usina baba akanga ari papo. Baba zvichida vakanga vasara nevanhu vavo kuEgipita. Zvichida baba vakaendawo navaHebheru vakati, aiwa ndinoda mukadzi wangu, regedza ndifambe naye pamwe chete nemhuri yangu tibve pano panyika yeEgipita tichienda kunyika yavaHebheru yavakavimbiswa naMwari. MuEgipita angabve here munyika yake yaakapuwa? Kusara kwekuti ari kutiza nekuda kwehondo, ari kutiza nokuda kwenzara, ari kutiza nokuda kwezvimwe zvinhu zvinenge zvakanganisa nyika iyoyo kana zvine chekuita naye. Sekutiza kunoita vanhu kana vachitiza nyaya dzepolitics, unongotiza uri woga, hanti? Wongopukunyuka wotiza woenda, wonopotera kune imwe nyika. Mwanakomana uyu wakanga uri muEgipita, nokuti baba vake vakanga vari muEgipita. Ko sei vaEgipita vasina kumutambira? Kana kuti wakasarudza kuenda namai vake, nokuti mai vake vakanga voti ndoenda. Wakafamba ari pakati pavana vaIsraeri. Vana vaIsraeri vakanga vakaudzwa murau yokutevedzera. Nyaya iyi tinoona ichibatanidzwa pamwe chete nenyaya yezvingwa zvaiiswa patafura nomwenje wokuvhenekesa. Saka nyaya iyi yokumhura kana kutuka Mwari ine chekuita pamusoro pemwenje uye pamusoro pechingwa. Zvingadaro kuti mwanakomana uyu wakaita chimwe chinhu chakaipa akaenda nacho sechitsvene kuna Mwari. Kutuka Mwari, kumhura Mwari. Kuti iwewe chinhu chinenge chakaipa woenda nacho mukereke wonoti aiwa Mwari andiitira zvakanaka. Iwe waita huroyi hwako, waponda munhu, washandisa ropa ravana vadiki kana nhengo dzavo kana washandisa nhengo dzemumwe munhu kuti bhizinesi rako risimukire. Waita nehuroyi hwako kuti uwane basa, zvichida waita nehukopokopo, waita nechi nebottom power, waita nechi waita nokutonyora wakabva wawaniswa basa. Iwe woti tori tori kuenda kuimba yaMwari netumari twawawana pabasa ipapo wonokandira mundiro yeimba yaMwari. Muri kupaona apa? Apa tingataure zvedu nezvekereke nekuti kereke ndiyo yamunoziva. Asi iyi yakanga iri chi tebhenekeri yaMwari. Imi munoziva murau zvaunotaura pamusoro pechi pokuiswa kwemari yezvifeve mundiro yeimba yaMwari. Zvikanzi hazvibvumidzwe kunzi mutore mari yezvifeve muise pabasa raMwari. Nyangwe naJudhasi Iskariyoti pavakada paakada kudzosera mari yaakanga atengesa nayo Jesu, mari yeropa kuvaprista, vaprista vakairamba nyangwe varivo vakanga vamupa mari iyo. Makazonyatsozvitarisa kumhura Mwari kutyora mutemo waMwari kuti chinhu cheropa, chinhu choukopokopo, chinhu cheufeve makuda kuti chibleswe muimba yaMwari. Izvo hazvisakafanira. Sezvamunozivawo mazuva ano n'anga dzava nekereke dzinotokoreketawo mari ikoko. N'anga dzakuzviti vaprofita. Pane vamwe vaprofita venhema zvangofanana kuti pane vaprasta venhema. N'anga dzamazuva ano zvikanzi dzakabvisa nhembe dzadzo namachira adzo adzaipfeka dzaakupfeka masutu. Zvichida dzinenge dzakasungira machira matsvuku mukati kana kuti dzinenge dzakapfeka underwear yejira reretso dzoita basa radzo pamberi penyu. Muri kupaona ka? Kwamuri imi vanenge vachiita mabasa matsvene munenge muchitovati vanhu vaMwari asi havana kumbosiyana nemwanakomana waSheromiti. Zvauya sei mudzidzisi? Makuti vakafanana namwanakomana waSheromiti. Pane nhoroondo dzinotiudza kuti haungava navamwari vaviri. Kutaurwa kwazviri kutoitwa kunzi wakanga uri weEgipita, zvichireva kuti akanga ana mwari wamadzibaba ake. Zvikanzi wakanga uri weimba yaDhani, zvichireva kuti wakanga une mumwe mwari asiri iye Mwari wavaIsraeri. Ugoitawo zvichida naMwari wavaIsraeri. Saka akanga ana Mwari vatatu. Nhamo inozouya pakuti ndeupi wauri kuda kukudza. Ishe Jesu unotiudza kuti musave navamwari vaviri. Musade mari moda Mwari. Muchapedzisira mada mumwe mukavenga mumwe. Nezuva iri wakange achikudza vamwe vamwari akamhura Mwari wavaIsraeri. Akamhura nokukudza mumwe wavamwari vake. VaDhani havazivikanwe nenyaya dzekunamata Mwari mumwe chete. Zvichida namazuva iwawo ari kutaurwa naMozisi aya, vakanga vachiri naMwari waIsraeri. Asi pazvazonzi muEgipita munhu uyu, zvareva kuti munhu uyu anokwanisa kunge akapatsanuka napakati. Angatuke here rudzi rwamai vake ari kuimba yababa vake? Kana kuti angatuke here rudzi rwababa vake ari kuimba yaamai? Zvinhu izvozvo hazvikwanisike. Muri kupaona? Anofanirwa kutokudza kwaanenge ari, kwaari kurererwa ikoko ndokwaanotofanirwa kukudza. Zvichida rakanga riri zuva rekunamata chimwari chake, zvikanzi unonamatireiko chimwari ichi? Akataurawo zvaakataura ipapo. Asi nyaya iyi, sezvo pazvimbotaurwa zvemwenje netafura yezvingwa kana kuti zvingwa zviri patafura, zvinokwanisa kureva kuti munhu uyu anokwanisa kunge akauya namabasa aaiitira Mwari Jehovha Samasimba, aaifunga kuti mabasa akanaka, asi akanga anokuzvidza mukati. Makanzwa imi Ishe Jesu achiti, Imi munongonditi Mwari, Mwari, asi imi munongonditi Ishe, Ishe, asi hamuite zvandinotaura. Munondiidzireiko Ishe? Akataura kuti, Zvokwadi vamwe venyu muchadana kwandiri muchiti, Ishe, tairapa vanhu venyu muzita renyu, taibuditsa mweya yakaipa, taiita minana. Asi Ishe Jesu achati, Ibvai pano, handikuzivei. Endai kwamaiitira zvinhu zvenyu izvozvo. Kana mapaongorora apa, pari kutaura pamusoro pamabasa. Mabasa amunenge muchifunga kuti akanaka, mouya nawo patafura yezvingwa, mouya nawo sechiedza kukereke yaMwari. Muchinyengera, muchiziva kwamawana zvinhu zvenyu. Zvimwe zvichida mungati aiwa sezvo taingoitira Mwari zvose zvichishanda ko tingagonzi tine mhosva yei isu taitira kuti tiri kuitira Mwari. Chakaipira n'anga inoroya nhasi mangwana inenge ichirapa. Inoroya mumwe munhu nhasi munhu iyeye achaenda kunotsvaga imwe n'anga yekuti amurape kana kuti anotouya kun'anga iyo akabudisa mari yakanaka anokwanisa kurapwa nemunhu iyeye nen'anga iyo asi akabudisa mari isingaiti anonzi enda kumwe nokuti mari yawauya nayo ishoma kupfuura mari yemunhu ati ndikuroye Makapabatisisa ipapo. Naizvozvo n'anga haingati iri kuita mabasa akanaka ichiita sei? Ichibvisa huroyi. Nokuti inopawo huroyi kwainopawo. Mari yehun'anga iyi haingapinde mundiro yemari yaMwari nokuti imari yakasviba nyangwe zvake akanga achibvisa huroyi. Ko zvakagoipa sei? Ishe Jesu waibudisa madhimoni ehuroyi. N'anga iri kubudisa madhimoni ehuroyi nesimba rayo. Iri kubudisa nesimba raMwari here? Mabasa aya anotaurwa kunzi ndeepatafura ndoomwenje. Mabasa matsvene. Mabasa matsvene ane chekuita nei? Neshoko raMwari. Zvino kana zvichinzi musava nen'anga pakati penyu, n'anga ingazouya sei yakubvisa mari yekereke? Musave nepfambi pakati penyu, pfambi ingazouya sei yakubvisa mari mukereke? Musave nemuroyi pakati penyu, muroyi unogouya sei achiisa mari mukereke? Imi kana muchiita mabasa enyu muchinowana mabasa mari yenyu nenzira yeukopokopo. Hatisi kutaura zven'anga navaroyi namasatanisi nezvifeve. Tinotaurawo nemiwo muri kushandira mhuri dzenyu asi nenzira dzamunoshandira nadzo mhuri dzenyu zvichida hadzina kururama. Chipaongororai ipapo kuti hamusakafanira nyangwe kune vaprofita vamunopinda ikoko. Hamusakafanira kutongosiya kana sendi. Muri kupaona pa? Nekuti mari iyo maiwana nenzira dzakasviba muchiita sei? Muchirangarira kuchengetedza mhuri. Imi muchati aiwa tanga tichichengetedza mhuri. Saka Mwari taita chinhu chakaipa here nokuteura ropa? Muri kupanzwa? Ndoda kupai mumwe mufananidzo. Dzimwe nguva munhu anoteura ropa achivangarara kuchengeta mhuri yake atori nani kupfuura munhu anoita zvekuba. Muri kupanzwa? Achida kuchengeta mhuri yake. Uyu ateura ropa ka arakidza kuti chii? Kuti ndinoenda kusvikira kwekupedzisira kuti ndichengete mhuri. Muri kupaona? Uyu aita zvekuba anga akamirira kuti vanhu vangokotsira mbichana obva atora mari obva atiza kana kuti obva atora kana hanzu dzinenge dziri pawaya oenda onotengesa oenda nemari yacho kumba kuti mhuri yake idye. Aponda uyu ari nani kupfuura chii? Nekuti ari kurakidza kwaanonosvika achida kuraramisa chii? Mhuri yake. Asi ndiwo matongerwo here azvinoitwa naMwari? Ndiwo matongerwo here azvinoitwa naJesu? Zvikanzi naJesu, imi munochecheudza vanhu nezuva reSabata, achidaro kuvapristi. Zvikanzi uyu wakanga usiri murau waMwari, wakanga uri murau waMozisi. Zvikanzi zvose zvakanaka, munochecheudza vanhu veSabata, imi muchiti Sabata rakakosha, hapafanirwe kushandwa paSabata. Ko mazowana kupiko simba rekuchecheudza vanhu paSabata? Ini ndorapa munhu wose akanga akaremara mitezo yose pazuva reSabata, moti ndakanganisa. Chikuru chiiko, kuchecheudza munhu nokuti zuva rake rekuchecheudzwa rasvika pazuva reSabata here, kana kuti kurapa munhu wose? Zvikanzi tongai namatongero akarurama. Kana takutotaura kuti kururama, pakutoda nzwisiso yeshoko raMwari. Naizvozvo uya wandati waponda uya wateura ropa kuti araramise mhuri yake, hakuna kwaanoenda kuna Mwari. Nyangwe waba uya hakuna kwaanosvika kuna Mwari. Vose vakangofanana. Kana ari matongerwo epanyika, makaenda kumakotsi, uya wangoba ari nani kupfuura aponda. Asi kana tichiruramisa nenzira yenyika yekuti ndeupi wanyatsoshanda chaizvo, waponda ari nani. Nekuti anokwanisa kuitira chinhu chose chose kumhuri yake. Muri kupanzwa? Matongerwo ari kuda ari kudiwa panyaya dzetafura napanyaya yemwenje ndaamabasa akarurama. Kana chinhu chakarambwa hamungazozvichiisa patafura mangwana kuti Mwari ndirangarire nemabasa andakaita. Ndaida kuraramisa mhuri ndikaba, ndaida kuraramisa vanhu ndikaponda. Nokuti mabasa iwawa haagamuchirwi kuna Mwari. Pane mamwe mabasa amunoita muchifunga kuti akanaka, ekuti wapedza kubira vanhu wouya nemari yacho wonopa varombo kana kuti woyamura anenge achitambura. Haasi mabasa amungaise patafura yaMwari, amungaende nawo kuna Mwari muchiti aya ndaita mabasa akanaka. Muri kuzvinzwa? Hongu, mungandibvunze mukati, ko murume uya anotaurwa muBhaibheri kumaGospel anonzi anotaurwa kuna Acts kunzi mabasa ako arangarirwa pamberi paMwari akanga asiri muEgipita here? Anga asiri muRoma here? Waiitira kereke yaMwari, waiitira vanhu vaMwari zvakanaka. Mungandibvunza mabvunzo iwowo. Anotonga ndiMwari zvichienderana nei neshoko rake. Munhu uyu zvichida aitotyora mitemo yavaRoma kuti aitire vanhu zvakanaka. Muri kupanzwa? Aitobvisa nyangwe nemari yaaipuhwa kumba kwake. Rangarira kuti vaRoma havana kupinda muIsraeri, vakatotumwa naMwari kuti vaite zvinhu zvavakaita izvi. Saka ranga riri basa raMwari. Uyo akaenda pachinhano chepamusoro chokuti aite sei? Abatsire vanhu vaMwari mune zvakanaka. Achitora pane zvaakapuwa nani? NaMwari nokuda kwebasa raakanga aita rokubvisa umambo hwavaIsraeri kuti umambo hwavaRoma hutonge pamusoro pavo. Naizvozvo hamungazvikompeye nezvamunoita. Munenge matumwa naMwari here kuti muponde? Matumwa naMwari here kuti mube? Makatarisa nhoroondo yeIsraeri, vakapuhwa nyika nokuti vanhu venyika iyi vakanga vasina kururama. Mwari ndiye akanga avaisa panyika iyo. Zvino vaRoma zvavaiswa panyika iyi, muRoma akaita zvakarurama haasi kuwedzera here pamusoro pekururama kwake, pamusoro pekuteerera Mwari nokuda Mwari? Imi muri kungoitirana zvakaipa nokuda kwenhamo dzenyu, zvichida nekuda kwehutongi hunenge huripo hwakaipa hunokonzera kuti vanhu vatambure. Mabasa enyu aya haaendi pamberi paMwari. Munganamata zvenyu zvimwe zvose zvamunoita, asi hamungape mari yamabasa enyu aya kuna Mwari. Mabasa enyu achiri akashata. Zviri nani kusanopa mungoenda mungonoteerera inzwi raMwari. Zvichida nerimwe zuva muchazosvikawo pakuita mabasa akanaka. Musaite zvokuba zviyazvi. Mukazviramwa mukazvisiya makateverera Mwari makatanga kumupawo chaizvo chaizvo. Zvisinei, munoziva kuti makereke enyu amunonopa mari haazi makereke achokwadi. Vanhu vari kuromba kuti vatange makereke aya. Vanhu vari kuteura ropa. Vanhu vari kuba vana vavamwe vanhu vachinovashandisa vavauraya kuti makereke avo abudirire. Vanhu vari kuponda kuti makereke avo abudirire. N'anga dzazara imomo. Vakaromba vazara imomo. Vanopuhwa masimba avo kun'anga navamwe vanopuhwa masimba avo kubva kuna Satani chaiye. Naizvozvo mari yenyu yamunenge muchiendesa iye haina zvairi kuita kuna Mwari. Iri kungoenda kungonosimbisa mabasa aSatani. Chamatora kuna Satani Makudzosera zvakare kuna Satani. Saka zvinhu zvenyu zvinofanirwa kufamba zvakanaka. Asi chamatora kuna Mwari, dzoserai kuna Mwari. Musatora zvamatora kuna Satani muchipa Mwari. Izvozvo ndiMwari anokwanisa kuzviita oga. Atokurayirai kuti itai izvi. Muri vanhu vakarurama. Muri vanhu vaanoda. Muri kupanzwa? Haungoita chete. Zvino kana mabasa enyu akaipa, muchinopa Satani, muchinopa vakaromba, muchinopa vaprofita navaprista venhema, hamusi kusimbisa ushe hwaSatani here? Ko dai mangozvigarira zvenyu kumba muchinamata, muchingozviverengera Bhaibheri renyu, muchingodzidzisana nevana venyu, nanaadzimai venyu, namadzibaba enyu, muchingogara zvenyu nemhuri muchifara muna Mwari, zviri nani. Nerimwe zuva zvichida Mwari ungakuitirei nyasha mukabva pamabasa enyu akaipa makaenda pamabasa akanaka. Izvi zvekuti Mwari ndiregererei, iwe uchibva wandoita basa rakaipa straight uchiziva kuti basa iri rakaipa, hazvishande. Haungati Mwari ndiregererei ndakunosimbisa mabasa aSatani. Mwari ndiregererei ndakunosimbisa umambo hwaSatani. Hazvishande izvozvo. Tichingopedzisa zvangu, ndingati kuva muIgipita nomuHebheru zvaireva kuti mwana waSheromiti, mwanasikana waDhibhri. Mwanakomana waSheromiti uyu waiva chii? Waiva navamwari vaviri. Akanga asina Mwari mumwe chete. Kana akanga ane Mwari mumwe chete, wakanga uri Mwari werudzi rwake rwavaEgipita. VaDhani vanozivikanwa nekunamata zvifananidzo, asi tingavaregerera nokuti nenguva iyi vakanga vachiri pasi paMozisi, marudzi asati aparadzaniswa, nyange zvazvo zvisina kutaurwa. Asi tingati marudzi akanga asati apinda munyika yechipikirwa, vachiri kufamba zvavo murenje. Munoziva kuti sei imba yaDhani yakavengwa navaprista? Nokuti vakanozvitangira uprista hwavo hwerudzi rwani? RwaMozisi. Muri kuona kuri kuenda nyaya yangu? Rusiri rudzi rwavaprista veimba yaAroni. Muri kupaona? Vakatora muRevhi vakanoita muprista. Rwakava rudzi rwavaprista. Zvichida vaprista vaAroni vakazoenda zvavo shure. Asi vaitoonawo vaRevhi savaprista. Izvo zvinokwanisa kuitwa nemunhu wose. Asi nemazuva iwawo zvakanga zvisingatenderwi. Kuva muprista kunokwanisa kuitwa nemunhu wose. Iwewe sababa utori muprista unotaura shoko, amai vozosimbisa. Amai ndo vatova chi muprofita weimba yako. Muri kupanzwa? Saka kuva muprista hachizi chinhu chinoshamisira. Chinhu chinofanirwa kutongoita munhu wose. Maona? Munhu wose unofanirwa kutongoita muprista. Hachisi tombori chinhu chinoshamisira. Kana watobata shoko iri wakaridzidzira, wakariongorora, watova muprista. Rangarirai kuti namazuva aJesu vanhu vakanga vasingatore nguva yakareba kuti vave vaprista. Zvikanzi pawaziva ipapo napo wotoenda wotonoparidza nezvaJesu. Rangarirai murume uya waipenga kana kuti varume vaya vaviri sekutaurwa kwazvinoitwa muBhaibheri. Vainzi varume veGadhara kana kuti nyika yeGerasina vaipenga vachigara mumakuva hanzi vaidambura kana cheni chaidzo kana vasungwa nengetani kana kuti vasungwa anonzi mai macheni zvikanzi vaidambura zvikanzi vachigara vachichema vari pakati pemakuva nzira dzemumakuva imomo dzakanga dzisapfurwe napo nekuti vanhu vairikitwa zvichida vaipondwa zvikanzi asi nemusi waakarapwa naJesu akati ndotevera Jesu zvikanzi aiwa. Iwe pandatokupa nabo pakatokwana ipapo pokuti uchitanga kuparidza nezvangu muguta iro rino ravandiramba iri. Enda unoparidza kuhama dzako pamusoro pemabasa akanaka andakuitira. Saka zvakanga zvingatore nguva kuti uva muprista. Muprista anongotaura zvakanaka zvinobva kuna Mwari. Anozivawo murau yaMwari. Uprista hunotoda kudzidzirwa. Munozvarwa muri vaprista asi munofanirwa kutohudzidzira kuti muhuzive. Eh, pane nguva yatinenge tichingonzvoya uprista hwana madzibaba edu. Madzibaba enyu ane uprista hwakasiyana siyana. Vamwe vane uprista hwekun'anga, vamwe masvikiro, vamwe varoyi, vamwe masatanist. Uprista hwose ihwohwo, asi uprista hwei hwakarashika. Uprista hunodikanwa ndihwo hwemirayiro yaMwari, ndihwo hwamunofanirwa kutevedzera, ndizvo zvamunofanirwa kutsvaga izvozvo. Ndichingonopedzisa zvangu kudzidzisa pamusoro penyaya iyi yemwanakomana waSheromiti, ndingangoti ini manyorerwo akaitwa nyaya iyi yakanga isingafanirwe kutomboiswa muchapter imwe chete. Yaifanirwa kunge itoriwo nechapter yayo inotaura pamusoro pekurobwa kwezvivi nekuti makaverenga kusvikira pekupedzisira pechapter iyoyo kusvikira pavhesi 23 inotaurawo pamusoro pezvimwe zvivi muri kuona yaifanirwa kangori kachapter kayo koga asi nekuda kuti yabatanidzwa neizvi izvi zvaMwari pane chinhu chavaida kutaura ipapo zvisinei chinhu ichocho chakanga chakatongotaurwa zvakare mumurau yavo yakare yavakanga vapiwa naMozisi asi vaizvivanza kutongonzi muIgipita ikoko hun'anga isatanism kunamata madhimoni nemweya yakaipa huroyi kutongonzi muIgipita ikoko imi mungati aiwa kwanga kungokuvenga vaIgipita hongu vanga vane kodzero yose nekuti vakanga vakava vakanga vachivashandisa kwenguva yakareba chaizvo saka vanogoregedza kuvavenga sei vaivashandisa nehasha vanhu vakaenda kunyika iyo vachizvienderawo zvavo vachinopera aiwa Mwari ngaakomborere shoko rake raverengwa agokomborerawo nemharidzo ino nemi makanga manga muchinzwa kuti murangarire kuita mabasa akanaka amunouyawo nawo pasabata roga roga muchiisa kuna Mwari kwete mabasa ehuipi amunenge maswera muchiita mazuva ose eupenyu hwenyu. Naiwo mashoma ndinogumira ipapa. Mwari akukomborerei.